Ruzhinji rweZimbabwe tinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV. Patauya nenyaya inosuwisa, nyaya yakaremera tete vauya nemuzukuru wavo. Muzukuru wavo akakura zvakanaka achitaura, asi pari zvinezvi kunzwa akunzwira kure, kutaura apasisina. Asa musikana akura anotarisirwa kuti ari kumakore anokura 25 kana kuti 26. Toda kuti tikurukure navo tinzwe kuti zvakatanga sei kuti mwanasikana uyu agozosvika pakuti munhu akambenge achitaura asi iye zvinezvi haachataure. Regai tipinde muchirongwa tichingamidze tete titaure navo pari zvinezvi. Makadii tete? Ndinofara hangu kana muchifarawo. Imimi zita renyu rizere munoitwa tete ani? Inini ndinonzi tete Dhiniwe Mapiro. Tete Dhiniwe Mapiro. Mwana wenyu musikana anonzani? Anonzi Faith Mapiro. Faith Mapiro. Ukama hwenyu hwakamira sei? Mwana wenyu kana mwana womunin'ina zvakamira sei? Mwana wehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu yakashayika. Yakashaya between 2000 and 99. Amai vake? Amai vake vakashaya, but gore rashaya amai vake handicharisiva. Because vana vakabva vari vadiki kumusha kwedu. Vakabva vari vadiki kumusha kwenyu, vachibva vaenda kupi? Vachibva vaenda kunogara naamai vavo. Amai vavo vachibva vazowanikwa nomumwe murume kuchiweshe, ndokubva vaenda kunogara nevana ivavo. Takazongonzwa kuti mai vacho vakashaya kuchiweshe ikoko. Vana ndobva vazotorwa nemukoma wamai vachona, ndokubva vaenda kuChipingi. Kubva kwavakaendawo vana hatina kuzovaona. Vana ava muri kuti vana vangani vana vakasiyiwa nehanzvadzi yenyu? Vakanga vari 3. So mumwe wacho mukomana futi anoteera neuyu akashaya. Saka vanga vasara vari 2, iye uyu nomumwe hanzvadzi yake mukomana mukuru. Ngatichitarisa iye zvinezvi, mwana akatanga kunetsekana rini? Mwana uyu kuti ndinyatsotaura chaizvo kuti mwana uyu akarwara rini handinyatsoziva, nokuti isusu takazounzirwa mwana uyu kutanga kwa January. Gore rino iri richinzi mwana ari kurwara. Mwana haasi kutaura, mwana haasi kudya, mwana haasi kuita sei. So ndokubva tati unzai mwana kunoku. Shuwa ndokubva vauya nemwana uye kunoku. Vauya naye. Ndiani wamuri kutaura nezvake iye aive neakauya naye? Ndi maiguru vake, mukoma wamai vake. Ndo vakavachengeta vana ava kubva amai vavo vashaya. Ndo vakavaendesa kuchikoro maiguru vachona ivavo. Vakaita basa guru. Ndobva vauya nemwana? Vauya nemwana kudaro. Ndokubva tatambirana zvakanaka. Ndokubva tambozama kufambawo tiri pamwe chete namaiguru vachona. Kusvikawo maiguru vaiva kudzokerawo kubasa, vanoshanda kwavanoshanda ikoko kuChipingi kwachona. So ndokubva tasara nemwana uyu. Saka tasarawo nemwana uyu takangosarawo tichingofamba. Asi kutafamba asi hapana kana chiri kubuda. Ngatitarisei kwamakafamba. Uziye zvinezvi chinogona kukubatsirai inyaya yetsananguro. Makaenda kuchipostori kana kuti makaenda kun'anga kana masvikiro, makaenda kupi? Takaenda kumapostori, maPentecostal church takaenda. Kune kwakataurwa tsananguro here dzekuti chiri kunetsa mwana uyu chii? Vanenge vachitaura tsanangudzo jadzo, but hatizoona rubatsiro rwachona. Tsanangudzo dzingavepo, asi chatinenge tichida kuti mwana apore. Asi vakataura kuti chii chiri kukonzera kuti mwana asataure, asadye, vachiona mumweya kune vechipostori wavo? Ivo vanenge vachiti mwana uyu akashandiswa. Isusu tochibvunzwa kuti akashandiswa nani, vobva vati isusu hatidi kuti tiparadzanise ukama hwevanhu. Saka tobva tangomira takadaro kuti saka toziva chii kuti akashandiswa nani. Tisu here takamushandisa vekudzinzare kwake kana kuti ndo kudzinzare kwaamai vake vakamushandisa. Hapana chatinoziva, tingori pakati perima, hapana chatiri kuziva. Ngatichitarisai zvinezvi kubva zvaakauya, muri kurarama sei? Mwana uyu kurarama kwake unotomugezesa, unotomudyisa, unotomupfekedza.
kana ukada kuti umudze kuti chimbosumukawo pakagara asumuki, unotoita zvekutosumudza. Hapana chinoshanda pane mwana yeye. Asi makapedzera kumuona ari mudiki. Pamupesa apa anga ari munhu here anga achizviitira zvinhu zvake ega. Tatanga kuvaziva vana ava sekuru vavo vaenda kunotsvaga kumusha kwedu kuti ndiri kutsvagawo pamusha unonzi wakati. Kuna hanzvadzi yangu akaitiswawo mwana nevanhu vepamusha ipapo. Sekuru vai vakasvika pamusha pedu ndokubva vatopiwa phone number namai vangu. Mai vangu she's the late manje but ndo vakavapa namba dzahanzvadzi yangu mumwe mukomana. Mukomana uya ndokubva akufonerana nasekuru vake uyu. Kusvikira vana ava vatozouyawo kuholiday, ndofunga uyu anga form 2 kana kuti form 3 ndopavatanga kuchiuya tichifambidzana nevana ava achitouyawo kuholiday kumba kwangu. Iye zvinezvi mataura kuti haasi kudya, saka ari kurarama nei? Kana takuda kuti timudyise, unotobata kashamu wongomuti mbichana, anobva ashama muromo. Kana akaisa chikafu zvemukanwa akarega kutsenga, obva wamuti nekashamu tsenga chikafu icho, medza chikafu, ndokuti amedze. Ndo mararamiro akaari kuita. Ane makore mangani pa? Ane 26 years tichienda kana kuti akushandira rechi 27. Saka pari zvinezvi muri kufamba naye sei? Kufamba chaiko kufamba? Ndinokwira kombi. Ndikakwira kombi toburuka tofamba. Kufamba ega? Anenge achifamba ega tichizorora, achifamba tichizorora. Iye ndiye anoratidza kuneta. Unotoona kuti munhu aneta. Kufamba kwachona kunenge kunotomunetsa kuti asumudze makumbo ake. Kana kukwira mukombi chaindotosumudza makumbo ake kuti pinda mukombi. Ipapa aritoziva here kuti ari kunani? Hapana zvinozikanwa kana mbichana. Hapana kana wani. Muchitambira dambudziko iri, pfungwa yakatanga kuuya mamuri semwana wehanzvadzi ndeyekuti ndakangozvitambira kuti kudai anga ari mwana wangu inini ndisisipo. Zvinowanikwa. Kumba kwenyu mugere sei? Kuna ani nani? Ndine inini nevana vangu, inini ndiri chirikadzi. Murume wenyu akashaya rini? Murume wangu akafa 2004. Kudya kwenyu kwepamba ipapo zvakamirawo sei? Ndinotobatsirawo nevana vangu. Ngatiti pane vanhu varida kurapa mwana uyu tavawana apa tichida kuti tiise kuvanhu tinzwe kuti pana here anokwanisa kurapa mwana. Pakanzi mwana uyu pana anokwanisa kumurapa. Mari yacho inowanika here? Mari handina, ndosaka ndauya kuno kuzotsvaga rubatsiro. Handina kana, ndisina kana pekutarisa. Handina kana pana akateerera anorapa kana kuti madzibaba kuPentecostal ikoko kana kuti in'anga achida mari, mungape rukumbiro rwokuti chii kune vanhu vakateerera zvinezvi paSly Media TV kuti vagogona kupindira pamari inenge ichidiwa, nokuti vamwe vacho vazhinji vakuda mari mazuva ano. Amene kuti ipapapa mungati chii kumhuri yeZimbabwe? Kumhuri yeZimbabwe ndakutokumbira vane moyo werudo, vane tsitsi, vanonzwa havo, vanonzwa nyasha dzichingovapindira mavari. Ngavandibatsirewo pamusukuru wangu. Mwari ndiye anoziva, anozovaropafadza pavanenge vatapudza napo ipapo. Nokuti inini pari zvino kana kuti nditaure kuti ndinoiona kupi, handina kutaura chokwadi. Mhuri yeZimbabwe dai maitirwa nyasha naMwari magonawo kundibatsirawo. Muzukuru wangu uyu munhu aitozvishandirawo, aitozvitaurirawo, achitozviitirawo zvinhu zvake, but zvakangouyawo sekudai. Asi ndakutokumbirawo rubatsiro kubvawo kwamuri, mhuri yeZimbabwe.
Ngatitarisei kuti vamwe mumwe wacho asara mwana ari kupi? Ari kwaMutare. Ari kwaMutare ndokwaari kushanda ari. Zvizvo kungoti hey, handigoni kana kuzvitsanangura munhu waMwari. Zvakangooma. Uyu kwanga achishandira mabasa ake achizvitira rega ndekupi? Anga ari kuSouth Africa. Hapana here kuSouth Africa ati ambokwanisa wamaiziva waigara naye kana kuti aizivana namai guru vachona, akabva sei kuSouth Africa kana akadai? Ipapo ndo pari kutinetsa munhu waMwari kuti tizive kuti mwana uyu akabva sei. Tikavabvunza ivo vari kutaura kuti mai guru vacho vari kutaura kuti mwana uyu akasvika achitaura. Ko akasvika achitaura kwaazonyarara sei? Hatinyatsonzwisisa ipapo, ndo patisiri kunyatsonzwisisa kuti zvakazofamba sei kuti mwana arwara asvike papoindi iyoyi. Hatisi kunyatsopiwa mhinduro chaichai yakakwana ipapo. Vasati vauya kunoku vakambenge vafambawo here ikoko kana vakatsanangura? Ivo matauriro avo vanotaura kuti takafamba. Kumasowe kwese tikaenda. Kuchipatara vakatoya nekadhi vatikatoriona. Isusuwo kuno tikatouya tikaendawo kuchipatara upati hapana zviri kubuda. Makadzi acho munawo? Tasiya kumba. Mukwanisa kuzotitorera picture motitumira handiti? Tumira pana kuti mukukwira zvekare bhazi muchiuya kunoku kuti tiratidze muri yeZimbabwe noruondo yekwamabva nemwana uyu. Kuchipatara vakati chii? Kuchipatara kwatakaenda vakati hapana chavakaona, hapana chatiri kumboona kana. Uko kuchipatara kwavakaendawo naye futi kwaakasvikira kwamai guru? Hapana, vanotaura kuti hapana kuchiridza, hapana chavakataura kuti takaona. Vakatomuadhimita sanhasi. Mangwana makuseni ndobva vatotifonera kuti mwana aita sei adischarge, wabudisa chiremba ataura kuti handina zvandaona. Akuzva kuti haana mishonga kana yakapuhwa kana matest akaitwa? Matest akaitwa hapana kana chimwe chete chakabuda, hapana chiripo. Ese ari right. Zvakaoma zvakadii kuchengeta munhu asingatauri? Zvinoda nyasha dzaMwari. Mwari voga ndo vangatokugonesa, vangatokupe mazano, kwete iwewe munhu pachezvako hauzvikwanisi. Zvakaoma. Zvino zvaasingatauri ipapapa kana akuda kuenda kutoilet panofamba sei? Inini ndinototarisa ndotoona kuti makuseni zvandaenda naye, saka ndikagarawo 2 to 3 hours ndomusumudza todzokera zvekare kutoilet. Mwanasikana kwayo ane nguva yekutevera, muri kuzvifambisa sei? Wakutoita senge mwana mudiki wauinaye, wawakutochinja manepisi, atongofanana nemwana mudiki. Zvese ndinenge ndichitongoziva kuti iye zvino akuda kunochinjwa, iye zvino akuda kudaiso. Muchibatsira mega hagone kuti munhu asiri kugona kuzvibatsira? Akwanise kuzvibatsira, haagone kana. Kana dai ukatomupa kuti oita chakati anenge achingoti hapana zvinenge zvichiitwa. Tichivhara chirongwa chedu chinechi, imimi semunhu mukuru munofunga kuti chii chakaitika kumuzukuru wenyu? Nepfungwa dzedu dzenyama tinofunga zvakasiyana siyana. Kunyanya mazuva ano unobva wafunga kuti maybe mwana uyu pane zvaakabatwa nemaoko ake. Mazuva ano vana vechidiki vakuda mari. Mazuva ano vana vechidiki vakuda kuchena. Wodzoka zvekare wofunga kuti kasi kuti kumusha kwamai vake kuti pane zvavafungawo mukati memwoyo wavo kuti mwana akuita mari. Pamwe angazoende kumusha kumusha kwavo akanochona akadaro. Uri munhu wenyama unongo uchingofungawo kuti ndizvo here kana kuti aiwa chokwadi chaicho panenge pasina. Ndo mafungiro andinenge ndichingoitawo kuti amen Mwari. Namba dzenyu munodziziva nemusoro here kuitira kuti vanoda kukubatsirai vakuzokwanisa kukufonerai imimi pano kuti vapote vachifonerai vanenge vachida kukubatsirai kana kukutumirai mari? Ndinodziziva. 0774 224 519. 0774 224 519. Ndo chikumbiro cha Tete Dhiniwe Mapiro vane namba dzataisa pascreen apo. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti rwakakomborerwa ruoko runopa pane runogamuchira.
tete varatidza kushushikana kwavo, maona kuti misodzi iri kutobuda pamatama, ukaona munhu wechikuru ave kudonedza misodzi, zviri kureva kuti pane zvataurwa, pane zvimwe zvisina kutotaurwa, asi zvakanangana nekunetsekana nekushupikana kwavainako mukati meupenyu hwemwanasikana uyu. Nekudaro tiri kukumbirisawo kune vanogona kurapa, kune vanorapa vakasiyana siyana, mungangove vana chiremba vechirungu, madoctors ariko kunze uko, who have some skills and knowledge to be able to detect the causes or any kind of disease that could be challenging to this beautiful lady with us here in the studio at Sly Media TV. Mungave muriko ikokoko, vana papa maapostol vari kumaPentecostal church vanoti aiwa, kwandiri ndakapuwa simba naMwari rekuti ndigone kunge ndichirapa mwanasikana uyu achipora. Mungangove muri kuvana sekuru vanoita matare, mwanasikana ndiyeyo ane dambudziko rekuti haachatauri asi akambenga achitaura. Pamweya munonzwa nekuona, tinoziva muchiitira vamwe mavideo calls, muchiita matare kune vanhu vari kunze kwenyika. Uyu tinodayira kuti mamuonawo ndiyo video call yacho yaitwa natete kwamuri vachitsanangura dambudziko remwana sikana wavo anove ndiye muzukuru wavo, asisatauri, asisagone kufamba, asisagone kudya. Manzwa sei? Munokwanisa here kuvabatsira? Namba ndo dzataisa pascreen. Kana muchiti hamukwanisa kubatsira pachena, zvakangonakawo kuti mutaure mari yamunenge muchida mushure mekunge maita dare rekuti muone kuti mwanasikana chii chiri kunetsa paari, asi kuti mhepo iripo, kana iri mhepo, kana chiri chirwere, zvitambanudzwe, makasununguka kuvafonera ivo zvekare tete, muchitaura navo kuti aiwa, kuti mugone kuita dare iri panodiwa mari yakati, kana ana chiremba vechirungu kuti mugone kuita madiagnostics ose anodiwa pamwana uyu, munogona kunge muchizviita, asi pachidiwa dzimari dzinodiwa nekurapa kunenge kuchidiwa. Zvese izvozvezvo ndozvatiri kukumbira kuti mutaure natete muchivazivisa kuti aiwa, ngavauye kwamuri asi pane pachidiwa muripo wakati. Uyewo ma-well wishers ari kunzoko tichazoti tete kana vachinge vaudzwa mari dziri kudiwa kuti mwanasikana apore, tichazviisa zvekare pano papeji pedu, tichadzoka kwamuri chikudza kuti pari kudiwa mari yakati kuti arapwe nana chiremba vapi, kana kuti nemaapostol api, kana kuti nen'anga dzipi dzinenge dzichikwanisa kuti mukwanise kuvabatsira nemari idzodzo dzichienda zvekare kuna tete, kwete kwatiri isusu asi kuna tete, muridzi wemunhu vauya pano nedambudziko, chekudya chiri kunetsa kumba, kufambisa chaiko kuri kunetsa, kuda kurapwa hapana mari iripo. Taakuzvisiya kwamuri, muri yeZimbabwe. Zita ndinonzi Silvester, tafumane takaimirira Evans Tavaguta ari pakamera. Ndinoti aiwa, tamirira runare runobva kwamuri kuti mutitaurire kuti mungabatsirewo sei. Mazvita tinotenda kuti Mwari vachakumutsawo mune mwoyo unoda. Tatenda. This is Yabuda TV, hakudi masivi, Sly Media TV, and this spot and dream street in Azoon and Upper News in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yeah, my ghetto youth, kuchinja life, yeah, my ghetto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, yeah, Sly Media.